Sore changa ninda uyone nyaya ngekuti ndinoshanda pamusipashini. Saka kandichishanda ndinoshanda kugeza matoilet emashefu nemabathroom mumavillage. Saka ndichigeza mabathroom mumavillage ndakasvika ndinongoti ndikasvika muvillage inozi Masoja ngati ndingazi Rugare. Ndosvika mubathroom yemadzimai muine tsvina makereraita anisirwa mbeu ndichingobvisa ndichiripota kuna HR kuti bathroom rekuMasoja ndinosvika rakadii rakashata. Kanza vanhu vacho hamaonere madzikati andiwaoni handisi kuziva kuti wana here kana kuti kanza zvakanaka ndichingogeza hangu. Saka ndakazoti musi wa1 ndakabva ndapedza kwakuchinai ndakabva ndapedza basa rangu kugeza matoilet kumashefu ndobva ndaita safe paclinic ndobva ndadzika pauchena village. Ndapinda muvillage imomo ndakasvika kugeza bathroom revarume rinongokwesha rakanaka. Ndochozopinda rewakadzi maiswa zvezvimatimba mabricks aya nemapuranga. Ndokubva ndasiya ndobva ndaenda kwakuine wangu madzimai handina kuziva kuti wakaisa imomo ndiya. Ndobva ndaenda kumwe kusaidi kwakuine mangu madzimai ndati madzimai unomboisa tsvina mubathroom rewakadzi ndiyani? Anzavamanda isusu hatigezeriyo handisi kuzivapo. Kataona tichangofamba tichingobvunza madzimai anodi anogezera kana wati ndini wachadii wachazoenda kuogeza ndozoona kuita zvakanaka zvakatonaka. Ndobva ndaenda ndokubva ndasvika kwana Anambo ndakamira mugoti obviously dzimba dziri kudzemeroti. Ndasvika ipapo ndakaona munin'ina wake nemwana wake musikana wakaronga. Ndakangoti mamuka sei havana kundidaira sevanhu vasingadaira vanongoramba vangoti mulimboyi havana kundidaira. Ndakandati kuti paine arikuisa mazvidhina mubathroom nemauri munogona kuobvisa kuti vandizokweshe zvakanaka. Ava Anamo wakabvadaira nekuchena zvanzi iwe ndiani uyu? Ndikamire mwatanzukana paine varikuisa mazvidhina mubathroom nemapuranga munogona kudii kuobvisa. Ndakabva ndangonyarara ndaenda pamberi nokuti ndasingazivi kuti wakaisa izvozvo ndiani. Saka kwakungobvunza kwandani ndokubva ndaenda pamberi ndosvika ndobvunza musikadzi anga aripo munogezera mubathroom here urikuisa matsvina mubathroom ndiani? Kuti panga chinotosvika mutone tsvina chaiyo chaiyo munoziva kuti zvine munyama here. Anza isusu tete hatigezeriwo kataa zvakanaka vandatoenda. Saka ndasvika kumba kwangu ndakangogara ndokuzosvika kuma5 pane mukadzi wakangosvika pamba pangu aine zvaangakuda ati kutobhuya zvekuma5 ndizwe wakupopota tiri mukicheni kwaiti zvokuti papa tiri mukicheni zvanzi ndinoda ukaona kamuya papa kanonditaura kuti inini ndine maoko nezvidhina ndakakwara musomi ndiri kuisa zvidhina ndonogezeswa ndakagara ndasi ndinoda ukaona kamure kangu pandanyarara kuya zvike yatochipira nekuti wakamboya 2017 akandichaya nenasisi wake wakandovamba kundondipindira mumba kwakutoti iwe wakasotaura wakaita makore ekuti uri ndikati munoipa zvipi mai wenyu ndinomuziya here kuti muri murume ndakauyawo kubasa zvanzi ehe pendakabuda kunze semunhu ndandomhanya kuda kudzokera kubasa na2 wakabva nditi mbama kumusana ndikati muri kundilova here pendakada kumhanyawo kuti nditore kuranga vanhu vatoungana ngazaiwaiwa menye musiya henyu zvakadaro. Ndokubva taenda kugadhi tasvika kugadhi ndakatongwa nemapurisa ekambani. Mukuru wemupurisa wekambani akati imi maizozviitiri saka imimi endai kupenharo. Mukuru wekambani zvazi nevamwe vacho nanasisa kuti hatina mari hatina mari ndada ndaikumbirei muregero ndokubva ndikumbira regero shuwa hatina kuzoenda kufanira kukati hazvisina ndaa zviro zvinoitika pamwe tichagarisana zvakadi zvakanaka. Saka ndakatoona kuti ndakakubva ipapo ndakabva ndatowekwa kudai ngekuti izvozvi musawana wakauya futi kupinda zvemumba mangu akauya akandipopotera ari mumba mangu komuhura iwewe chichi zopedza manje. Ndakati regai ndikude kunze sevanhu vauya mwana wanga akabva mira ukadhoo uyu munin'ina wacho bvamira patende ndikati ndinorohwa zvezvandakaita regai ndikude kunze. Pendakabuda kunze kudai bvandamira iye bvatorwa nemwana wake bvadzika pazospekerere zvemumagombo zvikazi ndati ndikutaurire iwewe ndowakauraya David Chasauka kuna neseda anga ari paclinic pataishandira
ndinongoshanda zvinokusei masikati kuenda iye ndisede unongoitawo zvake. Ndikati iwe zvakanzi vanhu vaedhera kuti ndovakauraya dhekuchasaukeni vanhu wese wakaungana. Ndikati aya mazwi ndaingoshama ndichingoti pandinofamba pese munongoti muroi, pandinofamba pese nongoti muroi wese. Muroi yacho ikandotanga iyena newanina wacho nanasisi wacho wese. Saka ndikati inini zvandirenyira handigoni kuti ndingataura, asi kuti kutomboiturawo uko ndikati ndimbopembedzwa hangu kuti handina uroi hwacho. Kukura kwendandiita kwese kutokura kwendaita, asi sinza handina pendakambobatwa kuzi ndiri uroi. Saka inini ndarwadziwa ndokubva wabva ipapo takabva ndakazobva inini vadaenda kuHR. Ndikati HR ndonyeri, asi yeri kuini simbo zvokuti dai akangotaura kuti maimire munjini ndakaisa pai izvo mubatoni pabasi ndakanengeyase sevanhu vagarawo vakangondimaka. Saka inini ndakazi ndakaurayani Debra Chasauka. Saka handichazii Debra iye wakafa pane 5 years. Ndokubva ndaona munin'ina wacho akatomira pamba kunin'ina wacho zvikazi iwe masoko etiri kuzwa ndiwe here. Ndikati ndiwo, asi ndandoda kutomutaurira kuti mune ukama here nevanhu. Inini ndashupika ende ndiri kushungudzika. Wakangozvifunga vanotouya pamba pangu wotopinda mumba mangu wakutondirwisa. Saka ndatobvunza kuti mune ukama here, zvikazisi hatina ukama nako. Saka musimbaro warionei. Hino ndosaka ndati regai ndimbotaurawo. Ina handina mai, handina baba, handina hanzvadzi. Saka ndakandoti inini regai ndiende ndimbotaurawo nyaya yangu. Pamwe ndinosunungurwa kugara kwandinongoita ndiri kundoshurumudzwa pandinondoti pamba kudai ndaundozi ndiri murume, pandinofamba ndiri murume. Saka ndati regai ndimbotipotawo nyaya yangu. Ndikadzinozviza matiriti kushiba. Saka ndaungwaniswa hwari mukadzi wakapedza matiriti aibva akasvika mubatingire chikadzi mune chidhina changa chirimo nepuranga. Vakapinda kumberi kwedzimba dzedu vasvika bataurwa mungoripo vasvika pamba pangu indiri mukicheni munini wangu nemwana wangu wakusiza masosipanzi. Abva ati ndiani wakaisawo mamukasei ndiani wakaisawo chidhina nepuranga mubatingi. Ini ndanga ndichida kutobuda kuti mami ndingakaisa ndiri kugezerwa kukwana kwandakadini kwandakaita handikwanisa kugeza ndega. Saka ndakati ndiende mubatingi makadini makasununguka ndigezewe ndingoti ndete munosozogeza ndiri ndega handichazvikwanisi pangoti mabongo akadini mwakaguka. Andinozokwanisa kuti ndibude ndaona mami makabhata ngopopota. Akati wewe munhu wacho unotondishandisa kuti munhu unoenda koisa muranga neuyu mubatingi ndirigoisha everyday. Andinokwanisa kudazodairana mamire mumwe ndakabva ndakundira ndori mukicheni. Ndakutuma mwana wangu ndikati ndobvise kuchidhina nepuranga uye nepuranga racho chidhina racho chitsvede banzi. Sezvo anga sinombobvira nditaura kuti ndisaise puranga kana kuti makaeresi aritaura. Iye namamire muya abva mene ngatingodzoke pakuti munobvunzira iri zvataura. Andisubvunzirana navo. Asi chidhina makaisa here? Chidhina ndakaisa. Zvekuti unoroya wakauraya Chasauka? Andinosubvumirana navo. Hamusakamboenda mumba kwake babviri mutaurira maino? Mativa. Hamuna kumboenda mumba kwake iwe mutaurira? Handina kwenda kwake komutaura masoko akadaro. Inini kuya paitaura ngaina Paana kuziva kuti mumba mangu muno munhu akari. Saka munhu wacho mwana wako urwara. Saka kuti ichiita fundo kunobata papo. Varimo kana HR wakatitonga nyaya yacho. HR wacho wauya naye? Haana kuuya. HR wakati nyaya iyo handikoni ngokuti nyaya yeyu ine uroyi mukati. Muna HR macho wakatobvunzwa kuziva. Izwai isusu zvatinoita kana sachinhu chinonzi witchcraft act hatibvumirani nekuti chinhu chinonzi asi isusu pacho ndichizobvunzwa kuroya mururoya ende murumu matakazara munopa mwana 50% yacho waruya watovara ururoya nhasi asi haukwanisi kuzvipruvha izvo kuti uyo wakamuroya zvakafanana ndeni kachaya muromo munada kutaura kuti ndokuchaya nemheni kanditi wobva wachayiwa nemheni unoziva sei kuti munhu yakada kuchaya nemheni ndiyakuchaya because pamwe ari panext door ndiya nemheni ndiyabva ateka advantage yekushaisha kutaura kwobva atokuchaya asi nyangwe iripo iwe unoziva sei kuti mheni ndiyo yake Yasi wakadaidzira kuti wakauraya
ezwa ini mhuri yachasauka izvino imi zvamunoita kuti muprove innocence yedu izvokuti handingamboti muri innocent kana kuti muri guilty handikwanisi kutaura izvo kuti munomona kana hamuna because hautazosvike kuti vanozive kuti makaona ichasauka wanikwa uri kubhesa wanapa wanezva uri kuziva zvamisingazi asi imimi manje rabasa renyu rekuti prova kuti muri innocent hamuroi kana kuti muri kuroi zvamunoita toranai nemhuri yekwachasauka andi motora naiwowa mofamba mooneka mobatwa kuti zveshuwa makaroya here vana. That's the only way that you can improve your innocence. Because personally, you yes. Iwo wachasauka wati wakati isusu hatizvizivi kuti isu hatinomboona munhu akauya pano kukupuma saka iye tinotozwa kuti uri kuzvionera pari handikuzi vanhu vanga akawanda vabva mufoni watitobva kudaidzira saka witness yangu inini ndiyo mwana wacho kurwara saka kana araiaa kuya tinayo witness yangu yakatozwa kwetokuda kuita yakatozwa kudaidzira izvo zvangati munogona kundibata pafoni kana madini zvaramba nokuti mwana wangu haasi kubva isusu tatio zvezvo zvisina basa zvese yaya hapo yaya kuti imi mubati chokwadi awabati chokwadi muzvichenese kuti zviri kutaurwa munobva maita sei mazviri dare rinoita nokwanisa kuita chinzi to meet demand here kuti iwo zvawakataura mashoko wakataura haataurwiba usina chinhu usina umbori saka now that iye atoona mota ndobva nditombochitaura saka hapana hatina kumanikidzi titita wakataura iye arikuzamina kudii kutaura saka isusu zvatinoita mani imi munoona kuti zveshuwa hamusi awazi kuti hamusi because already pane accusation yamataura yekumhuri yanhu wachasauka iwowo havanoukana nawo ina handinoukana saka sei wakazoti ndo wakauraya chasauka handichazivi ndozvandinotaura kuti imi mwadoti muchichenese kuti hamuna kuuraya ani asi chimwe chamunoita senzi muri vashandi wepashibha pakambani pane chinhu chinonzi code of conduct. Code of conduct inokutaurira zvinhu zvaunofanira kunge uchinge uri pakambani unofanira kungoita zvakati uchibheheva zvakadai uchitaura zvakati uchitaura zvakadai ukataura ichi mutongo wako ndeuyu ukaba mutongo wako ndeuyu ukatuka minija mutongo wako ndeuyu usakatoteerera minija insubordination mutongo wako ndeuyu ukanonoka kubasa mutongo wako ndeuyu ukozi ukatarisa nyaya imwe yakaitika pabasa reko takaenda yaenda pabasa bandika iwo kubasa waifanira kunge wakatotonga futi kuawa nemhosva kubasa wakadini wakabatwa ende nemhosva yekukutuka iyi wakazi natecha imimi nyaya yemaguma emunhu wakanga uri kutohamba kuti hanosvika pambapana asi ndokubva padaidzwa umwe anga ari pachibva ati wakanga uri kupopota wari pamba pemukadzi zvikanzi saka sazi zvakurura wadaro zviya ndokubva wazi imimi maini taneta ndini violence mukombo saka imimi nyaya yeuroi inini handichaipedzi panaka nofanira kuenda panaka asi yeviolence mukombo yeviolence mukombo niwakambotaurirwa wakazi chii wakazi imimi semunhu wakanga wakaenda wapinda basa wanga waine 1 week wapinda basa ndokubva vakwara muoko wakarapwa 2 months saka mhinoti wanga wanani
ndopakazoitika nyaya. Taenda komangara nyaya iyi bati munouya nese imimi apo. Tasvika muHR wakatanga kubvunza aya kuti imimi uyu unoshanda basa riri isusu, imimi makazodaro iri kunini. Zvikanzi wakatibhirira kare 2017 achinochitika kuti zvikanzi uroi wacho aronge ani wini. Zvikanzi izvozvo moti ninono nditi hure ndokurandana. Ndikati inini sei handiendi pambapa. Asi munotoerei hure? Ipapo takatuka iyo wakatanga ndinodaro sei munodaro chikuri iyo wakanditi ndobva ndati ini handina wandikuziya asi kuti anga matukano. Saka imimi kana munoziva kuti matukano ii makamutukawo kuti kure saka imarwadziwa sei basa rei nderekutukana huroi nehungure. Saka musazoyekuro kuchinyeperwa kamusikaziva ine muchiziva ndo matambiro eyekuhura nehuroi. Andizve kombo ndichataura naHR ndiani HR Makamba.